Vadikani, tinokufarirai nekuti nguva nemisi munosarudza kuti titandadzane tiri muchirongwa Maisamba Show, chirongwa chamunotaura upenyu tichibatsirana imimi nesu. Asi hatigoni kupinda muchirongwa katisina kutenda dande mutande, nekuti vedande mutande ndo vanotipa masaisai ekuti tigone kuti titandadzane pasi rose nedande mutande. Mufunge zvinoendeka. Maisamba Show is powered by dande mutande. Tiri pano pachikuva chedu chemhemberero. Tiri kurakidza nyika kuti Zimbabwe inazvo kani, tinavo vanozvigona. Isi tinenge takangomira kumashure, vakasumudza rupawo rwedu, vakasumudza mureza wedu, tichingoti havo nyanzvi nenyanzvi. Nhasi pane tsvarakadenga, chisikana chakachekererwa kunge shereni, nai muchachiona. Mataura zvakanaka. Wakadiwa kumanangu? Ndinofara mama Kadizhi. Ndinofara zvangu. Pamukana uno ndingade kuti uudze vadiwa vatariri nevateereri zita rako. Nokuti pada tikataura ratinoziva, pamwe ndiri pachikuva pastage kana pamwe ndiri kutamba, iwe unonzani? Makadizhi nyumuri yeZimbabwe, ini ndinonzi Rudo Tania Gamalio Madindi. Ndinoimba ndiri kuJoyful Praise Choir. Zvimwe ndichazopindura mama vachindibvunza. Mazita anokwana pachitupa here? Anokwana pachitupa, hatisati tawedzera Gamalio. Gamalio ndere murume wangu. Ndizvo zvasi ndinoda kutenda mukwasha kuti abva adomewa pachirongwa chamai, tinozvikudza tigozvitenda chaizvo. Ndakakuona uchiimba nokuti ndinotarira nziyo dzako. Ndakaona dziri gospel, kuti ndo yamunoimba. Sei zvakakukosherai kuti muite gospel? Gospel kwatiri mama haisi type yenziyo dzatinoimba, itori lifestyle, magariro edu. Saka takazvarirwa muchechi, tikatendeuka, tikakuriramo, taakurezawo vana vedu tirimo. Saka gospel is a way yekuti tiparidze shoko raMwari, tichishandisa shoko raMwari kuparidza using mimhanzi, different genres, tikamboimba iyo, toimba iyo, kuitira kuti tizame kubatanidza vakuru nevadiki, tichiparidza shoko kuburikidza nekuimba. Ndizvo zvomakorokoto chaiwo. Tinoti amen kuvadiwa vatariri nevateereri, nekuti mazera enyu aya akunetsa kuti tanzwa achitaura shoko, akunetsa kuti tivanzwe vachidada nezvitendero. Saka tinotenda Mwari chaizvo. Ndakanga ndichitarisa ndichikuona uchiimba, ndikanzwa kunzi uyu anoimba nemurume wake. Makawanana kusangano here? Makawanana mukuimba here umu? Sei muri kuimba pamwe chete nababa? Zviri nyore here? Zviri nyore. It's a choice yaunoita. Takasangana pakuimba, but yanga iri nguva yezvematongero enyika. Saka murume wangu aive mutungamiriri wekwaya yataimba nayo. Anga ari different churches aiuya. Saka ndaingoimba ndo patakaonana. Fast forward. Ndakazojoina Joyful Praise Choir because ndiye akatanga kwaya. Ndisati ndajoinawo ndikazojoinawo 2014. Saka tikatanga kuimba tese saizvozvo. Tinozvikudza, tinozvitenda kuna Mwari kuti munoimba pamwe chete. Ndakaona mune vanhu vakawanda
munozvifambisa sei? Nekuti kazhinji tinoziva kuti kana munhu aine vana vaviri vatatu unotonzwa mumwe achitoti yowe holidhe yakareba iyi, vanodzokera ini kuchikora ava, vanonetsa. Zvine kana makawanda kudaro, kakupokana nekakunetsana akawandiki kakawanda iri karipo, nekuti kana uchishanda nevanhu vane pfungwa 5 dzinoshanda pane pamwe pavachadisagreeawo nezvimwe zvinhu. Asi chazvakanakira ndechekuti kana uri mutungamiriri unenge uchiziva kuti akakudana hausiriwe ndiMwari. Saka kazhinji kacho unokumbira Mwari chenjedzo yekuti ndibatsirei kuti ndigone kuziva kuti ndodhila nevanhu vasei. Then intelligence yako chaiyo, you know how to strategize what to do. Saka dzimwe nguva chinhu chinonyanya kuti protector murume wangu anoshandisa, pane ma-rules and regulations anogovernao zvatiri kuita. Saka because of that munhu paanojoina Joyful Praise anotoudzwa kuti isusu kuJPC tinodai wojoina uchiziva kuti izvi ndo zvinoitwa. Saka kazhinji unozoona kuti matambudziko ava mashoma because munhu anotopinda achiziva paari kupinda. Ndizvo ipapo makapangwarira chaizvo, nekuti kakudarika mugano kanoita vanhu kazhinji kanodzikisa makwaya pasi, kanodzikisa nharaunda, makereke, ungano dzakawanda wanda. Asi ndakakunzwai muchiimba zvakanaka. Asi pakuteerera nziyo dzenyu dzakasiyana siyana, ndinonzwa kunge munoti batei imwe chune imwe sangano mubata uko mubata. Pane dzimwe dzamunotobuda kunge muri kuimba traditional dance kana kuti zvimwe zvakadaro. Asi ndichataura imwe chete neimwe chete uchinditsanangurira kuti zvinofamba sei. Ndakafadzwa zvikuru namakanaka Jehovha. Uri kuyeuchidzaniko kunaka kwaJehovha? Nekuti dzimwe nguva tinongofunga kuti pane asingazive here kuti Mwari akanaka. Nziyo iyi inoshumira kwandiri zvakanyanya because ndakatanga kuiimba musi wandaiviga mai vangu. Ndine urombo. Tinotenda mweya wavo uzorore murugariro kwaMwari. Amen. Saka yakatanga kushumira kwandiri pakuti ndaiziva kuti Jehovha makanaka nyangwe maindisisina. Hazvirevi kuti upenyu hwangu hwamira, asi zvandipa chijana chekuti pavapedzera ndo pandakutangira. Saka murume wangu akabva ati nziyo inogona kushumira kuvanhu vakawanda semashumiro ayaita kwauri, ngatiirekodhe. Ende nenyashawo dzaMwari zvakabva zvaita saizvozvo, kuti yakatanga kuporesa vanhu vazhinji mwoyo yavo, kuziva kuti ukarumbidza nyasha dzaMwari dzikaburuka pane healing power, pane kuporesa kunouya mukati meupenyu hwako. Saka ndosaka yakazobuda iri Jehovha makanaka. Tizvozvo wadiwatariri nevateereri, inzwai muimbi anoimba nziyo dzechitendero ari kutaura kuti kunyange tikasangana nemadzodzo, kunyange tikafirwa nevadikani vedu, asika Mwari atitongese Mwari, tinototangira papedzeserwa ipapo neupenyu. Saka tinotenda kuti vanhu vanoteerera nziyo idzodze. Nziyo dzenyu dzamunoimba imimi ndinovimba kuti muri muchitendero chechiKristu, nekuti ndikadziteerera. Asi ongoro netsvakiridzo iri kutoratidza kuti nziyo dzenyu hadziteererwi nevechiKristu chete, dzinoteererwa nevezvimwe zvitendero. Munozviita sei kuti munge munonanzva zvimwe zvitendero? Bhaibheri rinotodza kuti Jesu aiudza vadzidzi vake achiti, endai naizvozvo mudzidzise marudzi ose, muvabhatidze muzita raBaba nereMwanakomana neMweya Mutsvene. Saka isusu takaona kuti tikada kungoimba nziyo yekuti ngaive ichiimbwa neMethodist chete kana kuti neAFM chete, tinogona kuluza vanhu vakawanda. Saka tinotora ndudzi nendudzi dzenziyo kuma different genres, kuti nyangwe ikaridzwa mubhawa pana achasangana naMwari mubhawa imomo. Saka even vanyori venziyo dzedu Mwari akatipawo nyasha dzekuti unoona kuti munhu anonyora different type of songs, zvinobva zvaita kuti tinge tichitekeshera kumunhu wese. Saka zvinobva zvaita kuti nziyo dzedu dzinzikwe nevanhu vakawanda. Ndinokutenda ichenjedzo nekutaura kwakanaka kunopodza mweya yedu. Uri kutaura pamusoro pevanyori venziyo. Ipapo unganditsanangurire here kuti munhu wese anoimba anonyora here, kana kuti munhu wese anoimba anorotswa here? Nekuti vamwe vanonzi ndazvirota, vamwe vanoti ndangonzwa ndichibika karwiyo kachitenderera. Imi munozvifambisa sei? Munyori mukuru muboka redu ndiPastor Gamaliel Madindi, muridzi weboka. Zvinoitika kwavari. Murume wako? Ndinokutenda nekuvaremekedza sapasta. Ndinotenda. Manyorero avo akati siyanei nevamwe.
vanogona kutowana nziyo vakagara semagariro amakaita vototanga kuita ehumming votoenda pakeyboard vanozoisa mawords later but tune vatoipiwa dzimwe nguvawo ndinombonyorawo unoti dzakawanda zvadzo but dziende sometimes ndinonyora nziyo kuburikidza nezvandaenda through kana kutenda Mwari kwandiri kuita kana mufaro wandinawo and chazvakanakira Pastor Gamaliel havana kuvhara mukova kune vanhu vane nziyo saka vanogona kupa opportunity kumunhu ane nziyo yake voitora yoeditwa yogadziriswa chavakatidzidzisa nchekuti kana wanyora nziyo usati ndeyangu because pamwe wanyora nziyo kuti imbwe nomumwe munhu saka unoona kuti vanotendera kuti vamwe vanhu vauye nziyo dzavo asi ndivo mukuru wekunyora nziyo. Aiwa, tinozvitenda regai titi pamukana uno pastor tinokutendai nebasa ramuri kuita ndipastor vakasununguka nekuti havabva vavhariridza zvimwe chatinoti chindini chiya munhu anobva ati ndini mutungamiri ndini ndichanyora ndini ndichaenda pakeyboard ndini ndichati ikoko kusunungura vanhu kuti kana uine zvipo nekuti zvipo tinoziva kuti zvakasiyana kana tiine zvipo tinozviunganidza zvese tinonakidzwa kwazvo nei kuti unogochemeiko nekuti zvatinochemera mukati meupenyu zvakawanda tinochemera mabasa tinochemera pfuma tinochemera vadiwa vedu vanenge vatisiya tinochema nemufaro zvakawanda zvinotichemedza iwo umvunzo uyu uri parwiyo wakauya sei mukateerera nziyo iyi mashoko arimo anoti unochemeiko ndati nyarara zvaunochema Jesu varipo kukunyaradza inongori nyaya yekuzama kukurudzira vanhu kuti kuchema kuriko but nyarara chema netariro bhaibheri rinotiudza nziyo iyi takamboirekodha kudhara ikasakura makuru rataida izvo Mwari vaishanda nziyo iyi kuitira kuti ive neuremu patakazoita izvezvi even musikana wacho akaiimba akabuditsa kuparidza kubudira musong iyoyo nenyaya yekuti iye wakafirwa namai iyewo akaenda through zvinhu zvakawanda saka chakazoita kuti nziyo iyi ibate ndechekuti kubva pakadzika pemwoyo muromo wake wakataura in English when out of the abundance of the heart the mouth speaks saka zvaaifila mukutenda Mwari unochemei aita sokuti ari kuudza vanhu kuti ini ndakanyarara nekuti ndakanyaradzwa naJesu saka newo unochemei ndati nyarara ndizvozvo mashoko makukuta ari kutaurwa kuti hatina chikonzero chekuchema nekuti kana tichidayira muchitendero chedu chinotirambidza tinotori nemunyaradzi anotibatsira ipapapa pandakamboiteerera ndakati vari kuimba inenge yembungu vaive mazibhosvo mahombe vakadini vakanga mazvifambisa sei paya tinovafarira vanhu vaya vanoimba zvinonakidza zvisingaiti maimbiro avo akatisiyanei so ende ndo zvinhu zvataitsvaga kuti nziyo dzedu tikazi tatsikisa album ngatisave ne1 chinhu ende iye musikana wacho anonzi Emilia Mawiri anofarira matambiro anoita vanhu vavo saka pastor vakati iwe ndiwe unofanira kuimba nziyo zvikabuda tinozvitenda chaizvo zvamuri kuita izvozvo nekuti zvese zvatiri kunonga panapa zvakakosha hapana zvisina kukosha zvikatinakidza apa ngatitori zvikatinakidza apa shoko ndoguru ratinongofamba tichiteedzera tinomutenda ari pano here pavanhu vauya navo aripo achazotiimbira kana iwe uchazotiimbira mukupera kuti tinzwe kuti munozvifambisa sei nokuti iyoyo yakandinakidza zvikuru mune imwe inonzi ngoro yeminana zvino kana minana yakuuya iri mungoro haisi gonyeti here inenge yawanda minana mukaona yakuuya nengoro ndo imwe yenziyo dzairidzwa mumabhawa mumabhazi muzvikoro nziyo iyi tingangoti ndo yakaita kuvhura Joyful Praise Choir takairekodha 2018 ikazobuda 2019 kuburikidza nenziyo iyi takawana maPemmican Awards manominations mainterviews saka tinotenda Mwari nenziyo iyo nekuti yakavhura mikana yakawanda exactly ndo zvandadaungadi pachikamu chana kutaurira vanhu chinonzi minana nekuti vanhu vazhinji vari kutambudzika mukunamata kwavo vari kuti vakamboenda pane kereke iri mazuva maviri unzi hapana minana voenda vonotsvaga pamwe voita mavhiki maviri hapana munana hapana mweya voenda vonotsvaga asi apa muri kungorakidza kuti munana iri pese pese kunotori nengoro dziri kufamba neminana minana iri kupi minana inovapo nguva dzose amai asi chinonetsa ndechekuti dzimwe nguva kutenda kwedu kushoma kuti tione minana iyi
mumwe minana yatinotarisa pasaidi mweya wokufema, mumwe minana yatotarisa pasaidi kuti sei ndagona kufamba usiku ndisina kubiwa kana kuabductwa kana kubirwa. Iyoyo minana iri kuitika, but ndinoona sekuti vanhu vane chikero chavanoisa chinhu chinonzi minana. Ende kana munhu achikumbira chinhu kuna Mwari, mafungiro ako anogona kutovhara munana wako nekuti unenge usina chokwadi chekuti Mwari wandiwa. Unouya une madhausi pamwe unouya uchizvituka kuti ndakatadza nezuro kuti Mwari angandiwa. Izvo munana wako uripo. Saka ngoro yeminana taingozama kutaura kuti pauri pese minana iripo, chaunofanira kungoita kuve nekutenda kwakakura. Mashoko makukuta ari kutaurwa kutenda kwakakura. Yes. Kutenda kune udzami, kubvuma kuti zvinoitika. Zvino vanhu vedu vari kufanira kushaya kutenda kwakakura kuri kutaurwa muminanapo, nokuti munhu anotanga ega kuti akanamata otanga ega kuti zvinogona here izvi, akada kuita chinhu iniwo here. Saka rwiyo urwu nezvarunodzamisa ruchitaura vadiwa tariri nevateereri, runongotaura chete kuti iwewe wakazvikwanira, iwewe unazvo, ngoro yako yemunana iri kuti kudini. Hanzi usavhare nekuti vazhinji vari kuvhara. Ndizvozvo. Ko pese pese sepatiri pano ndo pese pese ka apa pese pese ndakakunzwa uchimba wakasunga miri. Aiwa makateerera. Nziyo iyi ndakainyora. Ndakainyora nguva iyoyo ndaigara ndega, mai vangu vaigara kuSouth Africa. Saka ndakangofila kuti murume wangu akanditi ndoda kuti unyore nziyo inotanga iri different yozonopera iri fast. Apa handinyepi, ndakatoita kukumbira Mwari kuti ndokumbirawo mundibatsire kunyora something, asi handidi kunyora chinhu chisina meaning kwandiri. So paya pandaiti ndinosimudza maoko ndichikudza samatenga, ndaitaura zvinobva mumwoyo mangu nekuti ndaiona kuti Mwari ari kundichengeta. Mai vangu vari kushanda, vari kuSouth Africa vachitengesa madhoiri, vachidii, ndichibhadharirwa fees. Saka kureva kuti pese pese pandiri Mwari aripo uye akatendeka. Mukateerera song yacho kumberi inototi papiko apa pese pese. Kureva kuti pese patinofamba Mwari akatendeka. Asi zvandambotaura zvekutenda zviya, ukasava nekutenda pane pamwe paunofila sekuti Mwari unenge wandirasha, asi zvisiri izvo. Saka ndizvozvo chaizvo mashoko akanaka echenjedzo ekurudziro kuti pese patiri hatifaniri kutambura kunotsvaga. Ndo zviri kutaurwa pano. Hanzi pese pese, kana kumba kwako, kana kubasa kwako, kana pavavakidzani pako, kana kupi, kana mubhazi, kana mukombi. Ndo zvakanakira zvitendero. Hanzi Mwari watinonamata pese pese aripo. Ndinoziva kuti munoimba munzvimbo dzakasiyana siyana. Nzvimbo dzamunogaroenda kunoimba ndedzipi? Nekuti kune vamwe vanoti uko tinoera hatisvike, uko tinoenda, uko tinodi. Munozvifambisa sei? Kazhinji vanhu vezvitendero zvakasiyana siyana vanotidana vakaita misangano yavo, kana vane mitambo vanotidana nekuti vanoona sekuti energy yatiinayo inoenderana nezvavanenge vachiita paevent iyoyo. Saka tinowanzoenda kumachechi, kana kuti kana vamwe vakuru vaimbi vaine mitambo yavo vanogona kutidanawo tonoimba ikoko. Ndizvozvo. Asi ndakaona muchidzana mukaenda uko wataura energy, uchitaura simba. Simba munoriwa nepiri? Munoenda here kwatingati pachirungu kunoita workout, kana kuenda kumajimu, kana kunodini, nekuti munenge muine simba ramunonyatsoona kuti kana kuti munotanga mambodya kasadza here, handiziye. Munozvifambisa sei? Mufunge tinotorambidzwa kudya chikafu chakawanda kana taakuenda pastage. Nekuti kazhinji kana ukaguta sterek voice rogona kusanyatsobuda. Asi susu Joyful Praise takatoitumidza zita remadara rekuti Joyful Praise Gym Choir. Nekuti mukapinda matinopraktizira tichijamba kusvika uko, tinosweta tigodi, nekuti takarealiza kuti kana uchirumbidza Mwari, chese changu ngachirumbidze Mwari, gumbo ngarisimuke, ruoko ngarisimuke, nekuti handizivi pandichashayiwa mweya wacho. Saka nyangwe tiri murihesao tinojamba zvokuti kana taapastage dzimwe nguva tinokangamwa tiri pamberi pevanhu. Saka simba racho hariti zvokutsvagwa, ririmo. Ende handinganyepa tikati toenda kujimu. Jimu yacho tinotoitira murihesao imomo. Dzimwe dzenguva mufundisi vanogona kutsvaga kana pakati pedu takaropafadzwa nematrainers.
varipo vamwe matrainers pamwe let's say kana taenda mucamp patinoungana tisati taita dvd redu vanombotitraina tombomhanya tomboita marounds tomboexercise but simba tinotenda kuti rinobva kuna Mwari. Simba rinobva kuna Mwari. Munharo muri kurishandisa mukunaka, muri kurishandisa mukurumbidza Mwari. Ndinoona muchipfeka zvakafanana, muchidini zvinobatsirei pakuimba? Ndinozviziva kuti zvinoitwa nemakwaya akawanda, asi kana muri mukuimba ndiwonga ndiudze kuti kana takapfeka zvakadai zvinotiitira zvakati. Sei muchifanira kupfeka zvakafanana kana munoimba? Kupfeka zvakafanana kunotipa mukana wekuidentifiwa, kuti tizikamwe kuti ndivo Joyful Praise apa. Tikamira nemamwe makwaya, hembe dzedu dzinotsanangura kuti ava ndivo. Uye somehow dzimwe nguva ndinoona sekuti kupfeka hembe dzakafanana zvinoita kuti nyange zvamuchaita zvose zvifanane, nekuti kana makambotarisisa even matambiro edu tikasimudza ruoko kudai unoona munhu wese akadaro. Zvese izvozvo ipart of zvatakapfeka nezvatichaita, muchirungu inongonzi uniform. Saka zvinobatsira kuti even mafungiro edu, maimbiro, masekerero, varipo vamwe vanositi Joyful Praise tinokudai nokuti munosekerera. Tikasekerera inotori part of uniform iyoyo, itori instructive nekuti tiri tsamba dzakanyorwa mberi neshure. Kana vanhu vakatitarisa ngavanze kuda kuuya kuna Jesu wedu, aikona kuti tipfeke zvakasiyana, zvinobva zvatongoratidza kuti mafungiro edu haana kufanana. Ndizvozvo mashoko akanaka itsanangudzo, nekuti dzimwe nguva pakusiyana kuya mumwe munhu achatora nguva achitarira ndizvozvo yaningi zvainenge iri nani exactly yangu zvainenge zvino kana vanhu vangofananidzwa chikero chavo chakafanana. Mazuva ano tiri kusangana nezvakawanda. Munomboimba here nziyo dzezviri kugozha sezvakaita fanike zviri kupinda mukati meupenyu hwanhasi kuti nyika yakubharuka, vechidiki vakuparara nenyaya dzemadrugs? Kana kuti munoya makahwanda nechekuseri here muchitsanangura, kana kuti mune zvimwe zvamunoita? Nyaya yemadrugs munoiona sei imi sekwaya yaMwari? Nyaya yemadrugs inyaya iri kukanganisa vana vechidiki vakawanda, ende panziyo dzatiri kunyora dzema-next albums dziripo nziyo dzatiri kunyora dziri kutaura nezvaMwari but dzichizama pane recording yatakaita manje yaitotaura kuti uri kuitei usina Jesu, uri kutamba amina kadeya neupenyu, nenyaya yekuti hauna chiono chine upenyu hwako mukati, chine kufunga kwaMwari pamusoro poupenyu hwako mukati. Saka dzimwe nguva unozoona munhu akuenda kunoita madrugs, akunoita upfambi, akunoita sei nekuti pamwe haana kutenda maari, haana belief yekuti anogona kuita chimwe chinhu kunze kwekungodhakwa saka nziyo tinadzo ende we know kuti tinotoziva kuti Mwari ari kutishandisa kuparidza kustopa madrugs, kustopa zvinhu zvakashata muvana vechidiki. Mashoko akanaka, nekuti kana muchiimba nziyo dzinopindirana nezvinenge zvichiitika mukati izvi zviri kuitika pasi rose, tinokutendai Mwari vanofemera mweya wavo. Iyo zvamangotaura zvepese pese ipapa Mwari anenge aripo. Kune zvimwe zviri kuenderana nenguva. Isusu takazvarwa kusina social media, kwanga kusina. Nguva yedu yanga iri yekutoti ukanyora tsamba kuti vari kurwara vanhu vanotoziva munhu yafa, avigwa, aita sei. Pamwe tsamba yacho inozouya zvamutambo wamama akakokera munhu wapera, munhu anotoziva kunzi tsamba ndakaiona nezuro, asi imi mama akamudaidza kare. Asi social media iyi iri kunatsa kune rimwe divi, iri kuputsa zvinosuwisa. Mungati kudii? Ini ndinoona sekuti amai, social media yakavhurira munhu wese, asi iwe sedunga munhu unofanira kudecida mashandisiro aunoita, nekuti hapana ari kuvingwa nepfuti kunzi enda unotarisa zvakashata pasocial media. Nyaya iripo ndeyekuti kana social media, Pastor Gamaliel vakamboparidza vachiti yakafanana nekuti wakaipa ari kuzama kushandisa social media kuve kumunhu wese sepresence yaMweya Mutsvene. Mweya Mutsvene anonzi ari pese senziyo iyi. Saka wakaipa ari kuzama kushandisa social media kupinda muvanhu. Iwe sedunga munhu chuza kunotora zvakanaka zvepasocial media. Social media yakanakira kuti iri kushambadza kunaka kweJoyful Praise, iri kushambadza kuparidzwa kweshoko rakanaka, iri kushambadza, but painoshambadza zvakashata, iwe semudunga munhu chuza kusanotora izvozvo, utore zvakanaka. Ndopaya patinogara pachitaurwa kuti ukawana data rishandise zvine musoro, because ari kuputsika ndiwe.
pane masidzi ari kuplantika mauri ausingazogoni kubvisa ende zvichazoramba zvichiendera kumagenerations akawanda. Saka zvinoda kuti iwe sedunga munhu uchuze chekuona nechekusaona. Ndinoda muenzaniso wawapa wakanakisa, kana vane nzeve ngavazvinzwire, nokuti wati mune mhodzi, mune masidzi imomo, mune mhodzi dzakanaka nemhodzi dzakaipa. Asi kana mhodzi yakaipa ikanga yabata inonetsa kubvisa. Hamusati mambona kumunda kukaita tsangadzi mukati menyu, munotimba, mugozunza, asi inovavarira kuramba ichingobuda. Saka ndo zvinoitawo kana kusocial media. Ndinoda kukutenda mwanangu, muri kuita basa rakanakisa, muri kuimba zvakanaka, muri kutiparidzira, muri kutitandadza. Zvinofadza isusu vana mai navana baba kana takagara tichiona vana vemazera enyu tinenge tichingoti amen amen tiri kure, nekuti unoziva munodadisa umai. Kana pachinge muchiita zvakashata, kana zvikanzi vana mai vacho vari papi, munenge muchawanda. Asi kana zvanzi vana vari kuita zvakanaka, unototi musati mabvunzwa kuti vana mai, unonzwa vana mai tiri kuno, takagara kuno kuseri kufanotaura. Asi hatingapedzeka usina kuimba, tingaite mhezi naye ukasaimba. Tisatendera kuti musabude mututu. Chimboimba tinzwe rwiyo rwekuti kana ukaingwa wakarara unonzi tiimbiro rudo, tiimbiro zvakati iwe unoimba. Jehova we makanaka baba, Jehova we makanaka baba, tinofara makanaka baba, tinoimba makanaka Jesu, makati chengeta patakarwara makanaka, makati simudza patakadonha makanaka, pandakafirwa makandirapa moyo, pandakarambwa makandirapa moyo, pandakasiwa makandimbundira, makanaka Jesu. Ndanga ndakushaya manje kuti zvino ndikasimuka ndikatamba ndinozozvigona here makorokoto. Maita henyu mama. Mwari vakugashidze dzimwe nyasha, uropafadzwe. Kwaya yenyu ichaenda mberi, ticharamba tichingoshambidzana. Tinotenda vadikani. Ndinoimba kuti manakidzwa nehurukuro yanga iri pano, nemharidzo neshoko ranga riri pano. Ndinoziva kuti makomborerwa, asi hatigoneka kupedza tisina kutenda dande mutande iyo yatipa masaisai atagona kutandadzana nawo pasi rose. Mufunge nedande mutande zvinoendeka. Mike Samba Show is powered by dande mutande. Kana toita zvinoendeka nguva dzese, zvikuru sei tiri Mike Samba Show, chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu. Ndine urombo, chiringazuva chabva chatsuka chikakwata. Kuzvakadi kusangana zvakare svondo rinouya pamukana mumwe cheteyo, panguva imwe cheteyo. Tinwenyu Dr. Rebecca Chisamba.